Parsa family tiri wapeni chigomba. Yakamira sei? Ready to dispute, but one watch my defendant awapo. Responded. David Tiriwe, David Pamita, na Chimbo was not two cases. I could blame one family. Imagine that David Abu. David na Dennis Chimbo na Nyamba. What responded? Walipopa na Tiriwepi na Chigomba. If it be inspection. So no mama about it mshari ane side people ninga bako ibata saka mshari au ya saka mshari ngati saka ndio ya chizi na shumba au chizi mshari zvakadini ake side yake onere akaita That's what I'm part of the way. So, when I pass away, we should okay. What's the Kuko? The Kunana TV in a natural. Okay, sir. That's the answer. Right out of town. Not all. Right, tell me that. In the This is the master something to say. Wakomana wakauya wakandipa message yekuti makati ndizoende koona kuti zvakamira sei. Zvechokwadi hazviitwi nemunhu anogara mucommunity nevamwe vanhu. And the incident iyoyo yakaitika umwe mudzimai achibva go into labor. Road yavharwa hapana. Zvekuti dai pakaita macommunications tingadai takarasikirwa ndimai nemwana newly born baby the very same day. Uye izvo ari kuita handizoti ari kunyindei. Ine akabva adeclare kuti handitongwi ndimeri. Zita rangu ndini Mary. Ine vanokommonly use ndimeri kuti handitongwi ndimeri. Saka meyedzwe yokutopfurira kuti vawe mushumba uyu wakadhikira kuti atongwe ndini. Zvese zvaakasiyataurirwa kuti bvisa apa bvisa gedhi chinyi hapana chaitwa. This last week akatohaya not a grader but an excavator iri kurevhura apa ari kuda kutowaka kumba kusiri kwake ikoko. Ichari kunyina ndicho handichizivi. But all I know is rariri gurupu remusikana wangu uyo wakazosvika pakufa atiza jeri. Panyaya yerodi zvavenyu mangu nekanzuro ini wakadhikidera. Kana machinda ikaombarisa ndakati pakaoneka chinoitika kumusha kwake muroora. Musanditaurire because akati haatongwi ndini. Ndipo ningataura zverodi. Hapana ichaakabvisa. Ende kuti nditi nhasi aziva sei kuti nyaya yake hasi ndafunga kuti tichaona akuno kai. Ani? Masirura. Tracy Mparusa. Wakamhandara kudai. Mambo akaruti masiriro uyu. Iye ndiye ndinawo Tracy. No, it's okay. This is what we do. Parodi ndizvozvo. Kana dande ndinge rapa decision. No matter what happens, there's no very forced. Yes. That's what I think they're about 4. Ndauya nevasikana wana vaBeti Oliver. Yavo haisati yaperawo yemunhu. Naroni. Mai vacho ari pano muridzi wemunda mukadzi waBhileki
Ishe Oliver Muparutsa. Ivo vari kuti Deni Chimbo, ndiani Ibrahim Nyamba, naiye Masirio Tracy Muparutsa vari kuklema kuti pakavakwa musha waishe minda yavo. Chinondishamisa ngechekuti kugadzwa kwakaitwa Oliver unonga ari nichaji ndimuzvare kwete ini akanga aripo mumaitiko overflow. Ndinofunga muzvare akararama almost 10 years. Oliver aripo. They never claimed minda yavo. Umwe munin'ina wa Oliver akatokanya zvidhina zvekuda kuwakaimba. In fact wakakamba kakeke miti kuti ndinososvikira mune mhuri yangu. Ndichizwa nenzeve dzangu muzvara achiti panokwana vakomana vese vanokwana, asi hapana akamboklema kuti munda wangu. Waona kuti muzvara yafa wakati minda yedu hapasi tirikeri apo. Imwezve yamasiriro yaTracy Muparutsa une marangwanda zvese zviri kuno, marangwanda akaoneka ari muyadhi make. Kana ndichiti marangwanda, mabhonzo emunhu akaoma kuti gwa. Wakaona, ndinofunga angatotaure munhu wani chete Chigomba, ndiye ari next door. Mwana wake akaona hana uridza mhere kuti wewe vanhu uye muni, hana kutaurira Sabhuku, hana uyo akataurira. Ini ndozwa nemakuhwa ndobva ndatanga kubvunza Sabhuku. Sabhuku ndipei masokotizo emarangwanda. Kana handina icho ndiri kuziva. Kati ungadai wanditaurira, ndofunga mambo ndakakufonera ndichiti ndangozwa mahunga. Kana ndazozwa chokwadi ndichakufora. Fonerai. Hapana. Wakabva wangotora mapfupa akeyo nemukomana wake wakati wakaona ari kutsvaga miti yekuita masupporters emadomasi. Kudaidza mapurisa wavo kutora, I don't even know kuti mabhonzo acho aripi. Ndiyo imwe nyaya yasina kutaurira munhu. Ndasiya imwe here. Wana Chigomba dzana imwe ndasiya here nati. Saka over to them yaya. Pane zvinona zvatsanangura matsanangura yeroti kupfura apa but yatiripinda Chigomba mayadzi yavo ari kuti imwe iri kusaidi kweroti imwe iri kusaidi kweroti hadzina kutsanangura. Ndiyo ndafunga kuti wachatsanangura wega ka. Saka alright. Taura hei. Mozi azoda kutaurira kana Chigomba. Ansureno sisi natiriwe mugani wedu irodi zita renyu zita rinoti Victor Chigomba. Mugani wedu irodi inodzika kudai Chigomba aruku tiriwepe aruku. Mugani wedu vane dhureni riripo rakasocherwa kudhara rinobva kuRwizi Dambanda kuenda kupinda namaparaudzwa. Ndo mugano wedu. Dhureni iro rakaitirwa kuti muzasi mairi makaita mandondo. Saka dhureni ndo rari ririkuvhika mvura kuti irekere kuenda mumunda maSimoni Muparutsa mudoro kuzasi. Waibva wauya newaya kwakuchiisa waya dzavo kubva kuRwizi kuenda kubuda kukona Masiriro Muparutsa. Akasanya dhenyu mukati mewaya yake Ehundi mumunda chaimo
kuti hausiri yako kwakuisa waya mumaminda medu kamasiri Uripi mbazi? ma Uripi? iye masirironi Waisa waya. haana kuuya hatiziva kuti wagara nei Makumanya? Munhu uripi uyu? Masiri wacho uripi? Anenge ari mafilisi akaoneka kuita zvekusomerwa but saka takazoti muzvara aende zvimwe zvacho kazvaida kungoti taenda isusu kana kumboendawo zviri independent mosvika meibozvionera otherwise hambosweri wombotaura zvese zvatotaura panani because tinotaura nezvemunhu ka ari kuclaima maybe kubva kumusoro uku kusvika manika peri aroti maguva ese aya neyadhi dziri kuzasi kwacho achingotora ukatozoona sonotonoti izvi zvinhu hazvisina mwana saka kuti zvitsanangure isisi pako pacho tinoita kunga tinoita fedzi saka dai maimbotuma kuti mwanhu ari independent vanongosvika kungotarisa fedzi basi wobva wadzoka I think wanouya waine picture inenge iri nani because pamuparutsa tinomboenda dzimwe nyaya dzelendi but yakanyanya haitiba svikirai munhu maoko wobva asaina musaiti wekufonera endai wombesamo asaine kuti wariona aita aitsokeekingapakanaka Shumba, pani pawasirira iye mukomana wacho iye wane nyaya yekufenza iyo mari mwezura kune grade autograde futi pacho but Shumba wasavatimira zvamurira zvese wakasiwa wanzi nevakomana tauya koona panzvimbo saka don't do anything wachingopiwa that word don't do wakabva watoita do but kusaidi rekwatiri wepi ndiko wakachera tengi wari kutodibisa mabhanana rikoko kwachigomba uku ndiko wakutounza mascaveta and everything devotion ndiyo yakamboera yanga nesheti yakaita sky blue so inotora kuti hanzi ane mari ndiye mukuru ndiyo slogan yari kushandisa ane mari ndiye mukuru ukazane mari ane mari ndiye mukuru mutemo mukuru Rebecca Chiriwepi amsurima ndakaona mwana wangu yamuparutsa ari kusvikawo paumba pangu ndikanzi uyai pano ndobva ndamuteera uyu kuda kundoti umba dziri apa seri kwehausi yake kuona izvo ndaona izvo wanga wakudiisei kuona munhu kawo zvikanzi ndikati mai wako uripo paumba ndikati hambaitomuona taenda paumba kaya kwakuona mai wake uyawe tipei tizwe maiyo ndakona mwana wenyu wandidaidza iti kwazi taona marangwanda zvikanzi hunde ndabvapo masvika miona zvikanzi hunde tikati zvino murufunga sei zvikanzi takutoti muende kodaidza mapurisa auya atakura ndikati zvakanaka rekai ndiende kumba ndodini ndobviso hembe dzendandinadzo dzididi ndipfeke dzakachena zvikanzi aiwa hambai wakadaro uyo nemukomana wake wetu vataenda kumapurisa vatasvika aibva andotaurira mapurisa ndaona ndirudai ndatosvaka tumitiswe matimati kwazi zvakanaka mapurisa abva atakura marangwandaya vakaenda ukembe right remangwana rachoro wakaenda nguva yapera remangwana racho makuseni ndivanaenda kwasabhuku ndikati sabhuku ndakadaidzwa pamuparutsapo zvikanzi uya unei marangwanda ari apa tibva tatakura mapurisa aibva atakura aibvaenda nemarangwanda ayaya
kwaiho katika zvakanaka iye wacho haana kuenda pakutaura kwasabhuku kana kuti kwaishe haana kuenda kutaura kubva muna November gore rapera kusvika izvozvi nesoko hakuna kwachangamire muparutsa November gore rapera 2023 2024 magonzo akatakurwa nemapurisa aibva unoita nati kuti wakaendesa kuita anoitipana saka muzvare tichakutaura ikurudzika rini endai That's